tapedza album remashurugwa wakomana mabhemba muri kungovaona rising stars wakomana unoimba zvemhando yepamusoro wadaidza mudhara kaobet chare the maple hitmaker kanzi mudhara uyamuteerere album saka mudhara waapurva kuti aiwa album chanaka ndizvo mato apurva kuti tapedza chapo saka ndofunga apa wanga uri kuchegutu watokwira kwaunoita sei kuno apurva album irori zvewakomana vemashurugwa saka bosi wakambogara kushurugwa wanga uri mambo wemabhemba ichi ikoko saka hadzi chinhu chakanaka saka hatinamboti mumbonzwa chi one of matracks atati chikuita this one nonzi chigiye melody handiti sadamboti bijana mumbozozvachita kuti kana zviri kunzi nevakuru zvanaka zveshuwa Launch ilikuwa 15 April. Pagwero ndo pachechaka chaita chaitiko atutoya namdara inenge iripo ichidzana nemugidhizviya kakatisigira chikwata makomana mabhemba